Welcome to Chegutu, guys. Can you imagine? I didn't know. Hey people, so I'm on my way to Chegutu. Right, you never know, maybe ndokutanga kwa trips angu ndine chingokuradziwa zvandine ndichingoona brother yangu Washington uyo washi tadevini washi ari kumberi uko ini nangu tiri kumashure. Then we've got Lloyd ari pamberi apapo, my cousin ari kuti driver. But anyway, saka ndine ndichingokuratidzai zvese zvandine ndichingoona. And yeah, basically right now apachana ndaona nangu chiri interesting. Saka obvious munhu wese akarima saka tingoona chibage. Wakati ndai ikoko ndikaona something chiri interesting, I'll be showing you. So yange isiri exact clip yekuti hanzi tikuenda kuita sei kutonoshuta mavideos ekutravela, but I just like, oh no, what, let me just show people one or two things. And also maybe you can also know Chegutu and you're from Chegutu, kune uchingoita sei uchingotapirirwa zvakoneka nature yekupi Chegutu mona manje. Saka yeah, story points pa road tikenda ku Chegutu tikupi right now. So right now it's hands Selus. But this road, let me just tell you a short story, guys. Ndaimbouya ndichienda kugweru. I think kudhara 2007 my mwana wanga wasingaiti kana recess uchibva kugweru kusvika kuHarare. Saka road inoyi yangu ndifungidza hangu kuti that trip was always painful for me. And ndikutozvifunga nawo kuti Chegutu ndo road yekuita sei yekuenda nayo kupi kugweru. Ndatozvikanganwa actually because akapedzera kuenda 2007. Maybe you never know, pamwe pandichapika trip yangu yekuenda kuBulawayo kuAmandebeleze ndoita sei ndo pandichanyatsoenjoya trip yangu, nyazoti tirikufamba sei. So I'll definitely pass through Gweru ndoenda kuBulawayo. I've never been to Bulawayo, so I can't wait, guys, kuti ndinge ndiri kuBulawayo. I'm actually keen to see kuti chii chinomhanyasika kuBulawayo because ndinonzwa a different story kana kuti many stories about Bulawayo. Some people wanongo vachiti my way it looks like South Africa muona manje ngoti mai kuri vanhu vane ganda rakatosiyana nevamwe. Ndikati okay, cool. So I can't wait to be in Bulawayo. Okay, or Lloyd ari kuku explain kuti Zimplats vantu vane zvei. Then there is Ngezi Recreational Park. I've never been to this park, but I'm sure maybe next time pandichadzoka nenzira inoyi ndichapfuura napo so that I can see kuti vanonyatsoita nezvei as well, or maybe ndichasvikawo kudhuze neZimplats yacho. But Lloyd, wanga wachiti Zimplats inoita nezvei? Zimplats is a platinum mine. Mine, but kune mine yawo neplant yawo. Plant yawo ndo iri kuno kuSelus. Iri apa SMC. Iyo Zimplats 70 kilometers away from patiri kuno. Tinotora oil yacho ichiunza kuno. Anounza nemabhûrnéd. Not able Alright. Saka alright. But like tikaona futhi something very interesting, I'll definitely show you. Zimplats ndaingozwa kuverenga mabhuku, but I actually didn't know kuti vanatsanira nezvei. It's just like I said, it's unfortunate kuti nhasi patafamba the main purpose of our trip was not to visit my places and that, like andataurana recreational parks are main purpose engeri zvimwewo. But definitely when I pick a trip yeku Bulawayo, I will definitely pass through all these areas. Ndichimbopinda mukati ndichiona kuti vanenge vachinatsoita nezvei mukati imomo. And pamwe panenge kunonge pachinzi $5 kupinda, so I have to pay kuti ndipindemo so that I can show you kuti munoitwa nezvei mukati umu. Right, but kanzvimbo kakanaka zvako. Kanoratidza kuti kanzvimbo kakanaka. And also kuti nzira chaiyo pa terms of road haiwa road dzakanakisa. Saka apa inenge itori 10 off. Saka 10 off inenge ichienda nepi? Apa ndo roundabout. Roundabout?
Inui chibva pindi chinde nipi. No utipatoni vanhu vakaonda. Roundabout iyi ndio inoenda ungezi. Mondoro ngezi. Ndokune Zimbabwe. Then uku my right. Ndopano yadarika nayo nepo ichiendesa kuplant. Uku ndoku kuside ukurwa kwakatasa kaminangu ndokunoendwa kuZimplants. Hapana imwe mota inobvunzwa kuenda ikoko kunzi kweZimplants chete. Uku ndoku Mondoro ngezi uku. Right, Mondoro ngezi kumabhazi akatomira. Iyi ndo direction yeuko kugwero. Iyi ndo yedu yatakuenda nayo. Iyi ndo alright. Inganesi ndikutoona something new, something fresh, like fresh meat. I didn't know. Saka ukabva uchienda kuZimplants utoona kuti watoenda wrong side. Hapo papa yabo. Wow, that's really nice. Yeah, guys, I'm now in Chegutu. Oh, so let's go to name Chegutu makavakwa kudai. Ndaivedwe. Chegutu. Tirimo zvedu muChegutu. Let's see kuti ndichaona something really interesting here. Chekuti ndingatorawo video pamwe ndiri pamberi pacho, but yeah, ndo muChegutu kuvakwa iwo makavakwa kutovaka chekuti kumbonyepedzera. Saka paChegutu padhuze ndanditofunga tichaita hours. After Shindege, turn left to go straight and and after Shindege, okay, ready go away. Oh, you green. No, green but we show you something. I did it. Yeah. You must Zimba, guys. Chegutu. And she COVID mask up. Wow. COVID-19 mask up. Vakanyora ne mawaya. Did you? Welcome to Chegutu, guys. Can you imagine? I didn't know kuti pane place in ndege mbiri dzinenge dzakamira. So we've got this one neimwe iri kuside gonchakuratidzai. Ndatoshamisika ndikati ko iyi place inde ipi hai. Asi this place iri kuChegutu. Ndege iyo yakanyorwa Flying Port Restaurant. So I was like, what? Saka yaizobhuruka sei ndege iyi ichifamba sei uyezve yakaguma apa sei. Is it original kana kuti ndeimwewo? So nhasi ndina bhudhi vangu vana ava kupi kuChegutu. Chimbotsanangurirawo tonge matudza zita munonzani motitsanangura kuti chii chakaitika kuti ndege iyi inge iri apa. Indonzi Edmomada. But ndege dzima original planes indege chaizvo dzaitoflya. But inyaya dzekuti nguva yadzaiflya dzakazokwanisa kuzoperawo period yadzo kuti dziflya yakazosvika pakuti yanga dzasingakwanisi kuexista maflights emuZimbabwe. But this property inoonwa nayo vanonzi vafugari. Apa pane mabooking houses plus ndege idzodzizi. Then right there kwaive nerestaurant. Paita zvekumberi. Yes, paita. Ndira kumbokuona kuti kwakaita sei. Inyaya yekuti kwakatsva zvekare. Then apo pamabooking houses apo pakatsva futi first week of lockdown. Alright. Right there kwaive nemarestaurants zvokuti mukatosvika uko munotoona kuti pane panhu paitombowa nemabreastings and the likes. Paitoratidza kuti paive neactivity pakune nzvimbo yaigara yakaungana vanhu vachiita zvekudya nekuti. Then when lockdown begins apo pakabva patsva hatiziwo kuti apo paseri. Pamabooking houses pabva pabvira. Then we left with maplans wayo ndo atakangosara nawo chete. But otherwise yaitove nzvimbo yekuti vanhu vazhinji vaifarira vachizodyira pano vachizoita zvese pano. But iri representative of this area anonzi vafugari.
yangu ndinakidza hangu scenario yacho kuti ndege vanhu vairyira mundege. I didn't know kuti kune nzvimbo yakaita seiyoyi izvi. Saka vanhu vaipinda nepi baba? Vanhu vaipinda nepamadhozi Oh, apo vachionawo mukati mendege kuti ndege yakaita sei vachizvifarirawo vachitozviraiti. Saka inge itori restaurant mukati vanhu vachitobika. Idzi dzaive ndege chadzo chaidzo and then that building raishandiswa semabooking houses, then restaurant was there. Apo ndo papa nerestaurant paishandisa kuchibikira. Ndege idzi it was just an aspect yekuti vanhu vaikwanisa kushandisa izvo vachipula chimacustomers in the Alright, asi vanhu vaisazodyiramo mukati. Zvaive kwauri kuti unoda here kudyirawo mundege. Alright. Saka kuri kuti makatsva kumwe macho futi makatsvawo. Iyo ndo yakazosurvive pakubvira kwakaita area, but iyi ndo yakaaffectwa nemoto because side rese iro rakabva rabvira the moment yakaita senguva yakatsva pamaisisa. Ndasikatozvizika. Titorimo mukati, ndirimo mukati guys. Kuri kuona here guys, pasi pendege chaipo kutobva kubata kudai usiku. Indege yaitokwira vanhu vachitofamba. Zvitinha zvese izvi. Ingati kudzidza zvinhu zvakawanda. Haisi atika. Oraiti ndozvokuvakira. Yakaita zvokuvakirirwa isadonha. Oraiti zvitinha kaizvi. Pakaiswa concrete because yakarisina mapapiro kuti vachikwane murodi. Oraiti. Zvakasiyana. Inga zviri. Chikauya chakadai chinobloka road yese. Saka chakazoisirwa pano. That's nice. But ndege itori fiber. I'm sure pasina kutsva paigara pakazara. Right now my wife inotaona kutora maphotos. Uye kana vachiyekera. Saka apa pando papari pachiya apa. Mukamiti booking house moreve. Aive marooms aishandiswa namacustomers kuti vachinodya. Yange ichitovakwa. Alright. But pakanaka zvapo. Ndangoshamisika ndikuri vanhu kuti ndege chaiyo yakaguma yava kuno. Ikatomira kuti twi. Ndikutozviona. Alright. Saka apa. Alright. Makuita zvembambera yenyu muchimirira kuti pamwe zvingazogadzirisiwa. Apa pandina kunzwisa mati ndo paita sepairyirirwa nevanhu mukati umu kana kuti yange chiri kuti ndobvetwa. Ngachiri kutogadzirwa chiri kuvakwa inga ine teshi. Saka apa ndo papane futi building yakadaita sei ndo yakatanga kutsva ndokwakwa kunopinda nemabhazi achibudira uko vachitenga machips. Kanzi pfugari wati wase zvaitwa panotoni pandi papfugari. Inga tiri kudzidza zvakawanda. Alright. Saka imibhudhika maita basa. Nzvimbo ine zvikwa ndasingamboizivi kuti pane nzvimbo yakaita seiyoyi.